tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichivimba kuti muri kufamba nesu zvekare pazvidzidzo zvese zvatiri kukutumirai nokukupai zveRhapsody. Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichifara chose kusangana nemi zvekare pazuva ranhasi. Ndoziva kuti shoko raMwari riri kushanda mukati meupenyu hwenyu. Iro shoko ratiri kukudzidzisai tichikupai, ndinoziva kuti riri kushandura upenyu hwenyu, riri kuvandudza upenyu hwenyu, riri kukuporesai, richikufumisai, richiita minana mukati meupenyu hwenyu. Ndo zvatinotarisira kuti shoko raMwari riite, ndo zvaunofanira kutarisira kuti shoko raMwari riite. Ndoda kutenda zvekare senguva yose mufudzi Kristo yaKilome vanova ndivo vanotipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete, tichikurudzirana, tichisimbisana. Tinovatenda zvekare nokuti ndova tichinyorera bhuku reRhapsody, iro ratinoshandisa pakunamata kwedu kwezuva nezuva, tichidzidza shoko raMwari richitijekesera, kutibetsera kunzwisisa magwaro. Ndotora zvekare chidzidzo changu pazuva ranhasi kubva mubhuku iro reRhapsody. Wanzi takatakura Mwari. Haleluya. Takatakura Mwari. Mona pane chiKristu haingori imwe nzira yokunamata nayo Mwari. Nokuti vanhu vanoti tinosvika kuna Mwari nenzira dzakasiyana siyana, kana kuti tinonamata nenzira dzakasiyana siyana. Kune vanhu vanofunga izvozvo, vane maonero iwayo okungofunga kuti chiKristu ndeimwewo nzira yokunamata nayo, kune dzimwe kuda dzokuinda nokuvadzimu, dzechichawa, chiKristu haisi imwe nzira dzokunamata nadzo Mwari. chiKristu unotori munhu anonzi muKristu, munhu akatakura Mwari. Asi munhu aringonamata Mwari, munhu aringotsvaka kusvika kuna Mwari, kana kuti munhu aringotsvaka kufadza Mwari, munhu akatotakura Mwari. Kana tati munhu muKristu kana kuti muMwari, ndo shoko randowanzofarira, randowanzoda kushandisa chairo chairo. muMwari munhu akatakura Mwari, munhu werudzi rwevaMwari, munhu weropa revaMwari. Zvafanira kuti kana tikati iwe uri mutema kana kuti uri murungu, hazvisi zvinhu zvauri kutsvaka kuita. Hausi murungu nokuti uri une zvinhu zvaunoita kuda wakazora zvimwe zvinhu zvinotsvukisa kana kuti ndo rudzi rwako, ndo ropa rako, ndo zvauri. Haisi nzira yokurarama nayo yokuti ava mwanorarama nzira yechitema, mwanorarama nzira yechirungu, mwanorarama nzira yechi. Ndo zvauri, ndo ropa rako, ndo rudzi rwako. muKristu munhu werudzi rwevaMwari, muKristu muMwari, munhu weropa raMwari. Apa tiriudzwa kunzi akatakura Mwari. Saka kwai takatakura Mwari. vaEfeso 3:10 kwanzi irwo rudo irwo rusingagoni kunzwisisiwa nepfungwa dzemunhu, uye kuti zvinhu zviya zvinowanikwa muna Mwari zviwanikwewo mamuri zvakakwana. Kristu otitsanangurira kwanzi mundima iyi mune mashoko anoti kuti zvinhu zviya zvinowanikwa muna Mwari zviwanikwewo mamuri zvakakwana. Vakorose yekutanga ndima 21 inotiwo muponesi agare mamuri mugova vanhu verudzi rwevaMwari. Kwa kana muponesi vagara mamuri munova vanhu verudzi rwevaMwari. Ukange wagamuchira Jesu
ukanga wagamuchira Jesu wakugara mauri, wava munhu werudzi rwevaMwari. Saka isu tizere Mwari, ndozvazvinoreva. Takagamuchira Jesu, takagamuchira muponesi, tava vanhu verudzi rwaMwari. Tizere Mwari, tine zvose zvinowanikwa muna Mwari. Tinotova vanhu verudzi rwaMwari. Hatisi kuzova verudzi rwaMwari kana tava kudenga. Tiri vanhu verudzi rwaMwari iko zvino. Kune vanhu vanonetseka kunzwisisa mashoko aya, vanofunga kuti kuda tanyanya kutatamura nyaya yacho. Hatina kunyanya kutatamura nyaya yacho, hatina zvachose. Bhaibheri pacharo rinotaura richiti tiri vaMwari. Mukaenda kumapisarema ai2, mukaenda ndima ye5 neye6, Mwari pachavo vanoti kwanzi ndakati muri vaMwari. Jesu pachavo vachizotaura muna Johani 10 vanotaurira vachiti vanotaura vachiti kwanzi vachidzokorora ndima iyoyo, vachitaura ndima iyoyo namapisarema kuti namapisarema kuti tiri vaMwari, tiri vaMwari. Songotaura kwaunoita uchiti uyo murungu, uyo mutema, uyo mundau, uyo muMwari, avo vaMwari. Ndo zvimwe chete izvozvo. Saka tinotori vanhu verudzi rwaMwari. Uye onaika, tinotaura chiti muKristu munhu akazvarwa kechipiri. Tinoti muKristu munhu akazvarwa naMwari. Kwanzi kuna vose vakamugamuchira vakava vanakomana vaMwari. Tiri vana vaMwari. Kana ukati uri mwana waMwari, zvozoipei kati wawerudzi rwaMwari? Haugoni kuva mwana wechinhu chisiri cherudzi rwako. Hapana chinhu chinozvara mwana asiri werudzi rwacho. Mwari vakazvara mwana yeye muMwari. Haleluya. Unofanira kunzwisisa izvozvo. Satani haadi kuti vanhu vagamuchire maonero namanzwisisiro aya, nokuti anoziva kuti kana ukanzwisisa chiKristu nenzira iyi, Satani haazokugoni. Kwa iwe chimbozviona wakazara Mwari, uine simba ravo rose, uine mazano avo vose, wakafanana navo pazvose, hapana chaunozotya. Ndiko kusaka isu takashinga iyesu vaMwari, hatina chatinotya. Tino zvose zvinowanikwa muna Mwari. Izvi ndizvo zvatinosanangurirwa neshoko rekuti plero. Iri ishoko rechiGiriki rinoreva kuva nezvose zvinodiwa. Ndora tinowana mundima idzi. Izvi ndizvo zvatiri isu, tine zvose zvinowanikwa muna Mwari. Vamwe vanoti saka kana ukadaro watozvidza Mwari. Haleluya. Tikatora baba namwana nomwana, hapana chiri muna baba chisiri mumwana. Uyu mwana ndi baba asi ndeverudzi rumwe, vane ropa rimwe chete. Muno vose vana mapapu, vane moyo, vane itsvo, vane maura, vane zvese. Zvinowanikwa muna baba ndo zvinowanikwa muna mwana. Asi hazvino kuti mwana wava baba nokuti zvinowanikwa maari ndo zvinowanikwa muna baba. Aiwa. Nokuti kuti munhu azonzi baba, masimba akapiwa, masimba anawo. Zvangofanana nokuti munyika tinoona kunge munyika tine mutungamiriri wenyika. Asi munhu wese anova mutungamiriri wenyika. Asi hapana chiri mutungamiriri wenyika chisiri mune vamwe vanhu vese. Mutungamiriri wenyika anenge achingoriwo munhu. Zviri maari ndo zviri matiriwo. Asi nyaya yokuti zviri mandiri ndo zviri mutungamiriri wenyika, kana zviri mutungamiriri wenyika ndo zviri mandiri, hazvindiiti mutungamiriri wenyika. Nemhakei kuva mutungamiriri wenyika masimba aunawo, masimba aunopiwa. Saka zvose zviri muna Mwari zvinowanikwawo matiri. Asi Mwari vane masimba avanawo atisina, avakapiwa. Haleluya. Vane chinzvimbo chavanacho chisiri chedu. Saka hatina zvatinenge takanganisa tikataura tichiti takafanana naMwari pazvose. Haleluya. Tiri verudzi rumwe navo.
Kwanzi izvi ndizvo zvakanga zvakaita Jesu, ndizvowo zvavanotizivisa. Mashoko avo tinoawana muna Johani 5 ndima 23 inoti, nokuti Baba vane upenyu, upenyu uhu huri mavari, vakapawo mwanakomana upenyu uhu, vakahuisa mukati make. Kwai Mwari vakatora upenyu huri mavari vakahuisa mwanakomana wake. Asi kuda mungasanzwisisa kuti kana chiti upenyu huri mavari vakahuisa mwanakomana wake, mungasanzwisisa zvinorevei, nokuti hatiwanzi taura tichidaro, hatiwanzi taura tichiti upenyu hwatorwa hwaiswa muhwadai. Chiri kutaurwa hapo, Jesu vari kungoti Baba vakavaita, kuvaita ivo Jesu weropa ravo. Saka Jesu ndeveropa raMwari. Saka Jesu vakanga vachitova Mwari pachavo. Ivo vakanga vakatakura Mwari, vakanga vazere umwari. Mwari ndizvo zvavanoshuvirawo vatsvene vavo. Vanoda kuti vanzwisise kuti naivo vakatakurawo Mwari, uye kuti vane zvose zvinowanikwa muna Mwari. Ishe vachazobvuta vatsvene vavo, vachavabvuta vachivabvisa panyika pano. Saka isu tichabva panyika pano, hatisi kuzongobva sevanhuwo zvavo, tichabva sevaMwari. Haleluya. Kwai tichabvutwa kubva panyika pano, asi hatisi kungobva sevanhuwo zvavo, tichabvutwa, tichaenda savaMwari. Haleluya. Kwai saka tinenge tisiri kuita zvekutiza panyika pano. Pana mwandu kwanza panyika pano paoma, regai ndiende hangu kuna Baba. Hatiomerwi nenyika kusvika pakadaro. Tiri vaMwari. Hatina chatinotya, hatina chinotikurira, hatina chatinokoniwa kuita. Takatakura Mwari. Masimba atinoshandisa pakurarama kwedu masimba evaMwari. Ndosaka tikona kuporesa zvirwere, nokuti masimba evanhu haagoni kuita izvozvo. Masimba evaMwari ndo anoita izvozvo. Ndosaka tikona kudzinga mweya yetsvina. Masimba evanhu haagoni kuita izvozvo. Masimba evaMwari ndo anogona kudzinga mweya yetsvina. Haleluya. Jesu pavaidzinga mweya yetsvina vakati, kana ini ndichishandisa chigunwe chaMwari kudzinga mweya yetsvina, urati vaitoti kwainzi pandodzinga mweya yetsvina ndiri kushandisa chigunwe chaMwari. Kana ndasimudza chigunwe changu hachisisiri changu, chachigumwe chaMwari, kureva ndiri kushandisa masimba aMwari. Haleluya. Haleluya. Saka tiri vanhu vanoshamisa. Kwanzi tinenge tisingatizi nhamo kana njodzi dzenyika ino. Kwai asi tichatanga takurira nyika ino, tichatanga taitaridza masimba edenga, tozoenda hedu. Ishe vari kuzotora vatsvene, asi vatsvene ava vachange vazere simba raMwari, vachange vasina chitema, vachange vava kunzwisisa kuti ivo vava vaMwari. Haleluya. Saka ndo zvimwe zvakamirirwa naIshe Jesu. Vanoda kuti tose tisvike pakuziva kuti takashanduka rudzi. Paya patakazvarwa kechipiri takashanduka rudzi. Hazvigonika kuti ndakazvarwa kechipiri wongouya uchingori werudzi rwawanga uri nechekare. Aiwa ka. Tatipa wakazvarwa kekutanga, wakazvarwa nababa namai vako. Saka wakauya uri werudzi rwababa namai vako. Wakazozvarwa kechipiri. Pawakazvarwa kechipiri, Bhaibheri rinoti wakanga wakuzvarwa naMwari. Ungazodzoka uri mazvimba kupa futi here? Iwe wakuzvarwa naMwari. Wawe ropa raMwari ka. Wawe rudzi rwaMwari ka. Washanduka karudzi. Nokuti waana vamwe baba vanonzi Mwari. Wawe dzinza raMwari. Washanduka rudzi. Saka chirega ramba uchingorarama samazvimba kupa samoyo ndizvo sachihera sani. Chirega kuramba uchingorarama saizvozvo, nzwisisa izvozvo. Haleluya. Masimba okushandisa masimba edenga. Ngatibotiwa pakuzvarwa kechipiri, deno wakazozvarwa wa ng'ombe. Baba vako vari ng'ombe, waibuda ka uri ng'ombe. Waizoramba uri chihera here uri ng'ombe? Watova ng'ombe. Masimba awo kushandisa ndeye kukuma. Haleluya.
Haleluya. Saka ndo zvaunofanira kunzwisisa, wazara kwai wava nesimba revaMwari. Kwai newewo unofanira kunzwisisa izvi. Mwari vane simba ravakatipa. Simba racho rinowanikwa muna muponesi Jesu. Mwari vanoda kuti tishandise simba iri, vanoda kuti tirishandise nomazvo. Haleluya. Saka rarama saizvozvo, asi pane nyaya yataurwamo yokubvutwa kwatichaitwa. Kudarika ini kutaura mashoko mashoma pamusoro payo, nokuti ndo zvinhu zvatamirira savatsvene. Bhaibheri rinotitaridza kuti nguva yokubvutwa kwavatsvene yakwana. Takambotaura pamusoro penguva iyoyo. Nguva iyoyo yakwana. Mazuva ekudzoka kwaJesu apedo. Saka vatsvene vapedo kubvutwa. Vabvutwa kudaro, kwanza hatisi kuzongobvutwa sevanhu vari kuda kungotiza panyika panapa. Aiwa, hatisi kutiza nhamo dzenyika ino. Tiri kukurira nyika ino. Izvozvo zvatiri kuita, tiri kukurira nyika ino. Una vamwe vasingazvizivi, asi tiri kukurira nyika ino. PaCovid paya zvose zvanga zvakarongwa pamusoro peCovid, zvokuti vanhu vose ngavajungwe, zvokuti vanhu vaibayiwe nhomba, zvokuti vanhu vasafamba, zvokuti vanhu vavharigwe, hurumende dzenyika ino dzichimanikidzwa kuvharira vanhu vadzo mudzimba, dzimanikidzwa kuitisa vanhu vadzo zvavasingadi kwose munyika dzose. Zvose izvozvo takazviparadza. Vakanga vazvironga vanga vasingadi kuti zvingoitwa kwemakore 2 kana 3. Vanga vatotaura kuti ndo zvavapo, ndo matauriro avaita zvikanzi ndo zvavapo, chijairirai zvavapo, ndo zvavanga vakutotaura. Vanzi hamuchatomhorosani, makutofamba makasunga miromo nokusingaperi. Haleluya. Wanga usisakwanisi kubuda munyika mako uchinda kumwe. Kune dzimwe nyika vanga vasingatodi kuti utenge kana kudii. Hauchatotenge, hauchatoshandi, hauchatoiti zvese. Yatomhosva. Asi takanamata, tikashandisa masimba evaMwari atinawo, tikaparadza zvose izvozvo. Haleluya. Ko zvino nyika dzasungunuka, vatungamiriri vedzinyika vakufara. Vanga vaitiswa zvinhu zvavanga vasingadi kuitira vanhu vavo, asi rugare rwadzoka. Chii chakaitika? Takazvibvanyangura. Handizvo zvega, tine zvakawanda zvatiri kubvanyangura nokupfurunyura. Nyika ino haingatigoni. Zvirwere zvenyika ino tinoporesa, tinodzinga. Mweya yetsvina tinodzinga. Asi tapedo kuzobvutwa. Toenda. Haleluya. Taenda toita nguva ingaita makore 9 tisipo. Vanenge vakona kubvutwa vachasara pano panyika vachingoshaya kuti vanhu vaya vakaenda kupi. Venhema vachitaura kuti ameno vakangoti dzimaidza ameno zvavakaita. Zvino makore 9 todzoka pamwe chete naJesu. Jesu wozotonga panyika ino, voimisa hurumende yavo panyika pano. Ichatonga churu chemakore. Haleluya. Ndo zvinhu zvichaitika, ndo zvinhu zvamuchaona. Haleluya. Asi ngekaiti pupure motaura mashoko aya mashure mangu, iti ini ndine zvose zvinowanikwa muna Mwari. Ndakatakura Mwari pachavo. Ndava muMwari. Muponesi wava kugara mandiri. Nokudaro ndava munhu werudzi rwaMwari. Ndizere simba ravo, ndizere mazano avo, ndafanana navo, uye ndinorarama semunhu anonzwisisa izvi. Simba ravo rinoonekwa pandiri. Ndinoshandisa mazano avo pakurarama kwangu. Saka ndinokurira zvose zvandinosangana nazvo, ndichirarama upenyu chaihwo hwavakandirongera. Amen. Haleluya. Regai tingonamata, ingowana nguva yekutenda Mwari, kunamata. Uchivatenda nokuda kwezvawakaitwa, uchivatenda nokuda kweshoko ravo, ndichikunyengetererawo zvekare ndichikuropafadza. O baleso drak ya malabronta, lepo zalistria barijeli against distraka brogande.
Mase bora gasa mashe bondi gracia. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndokutendai nokuda kweshoko renyu, ndinokutendai nokuda kwezvamakatiitira. Tava vanhu verudzi rwevaMwari. Hatichagoni kuti tikurirwe. Hatichagoni kuti tikundikane. Hatichagoni kuti tirware. Hatichagoni kuti tibate kana kubatwa noutachiona. Hatichagoni kuti tife. Tinokutendai ndokurumbidzai. Topa mbiri kwamuri. Ndinyengeterera mumwe nomumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi. Notaura maropafadzo enyu pamusoro poupenyu hwake. Nonamatira mumwe nomumwe asiri kunzwa zvakanaka. Chidzingira kure zvirwere zvose kubva mumuviri make. Chirayira kuporeswa kwenyama yake. Ndorayira kuporeswa kwomuviri wake. Muzita raMambo Jesu. Ndinomira saJesu iko zvino. Chirayira musoro iwoyo usingadi kunyarara kuti upore. Ndinorayira kuti upore. Musana iwoyo ndorayira kuti upore. Nezita raJesu. Makumbo ako anowana simba iko zvino. Simba rokufamba, simba rokusimuka, rokufamba, rokumhanya. Muzita raMambo Jesu. Baba tinokutendai. Ndotirayira rugare mumba mako. Ndorayira rugare mumhuri yako. Ndorayira rugare. Ndorayira kuti muwaniso yako muve norugare. Muzita raMambo Jesu. Baba tinokutendai. Ndokukudzai. Amen. Haleluya. Amen. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi, tichinamata saizvozvi. Mwari wakuropafadza. Asi tataenda toda kuwana nguva yekumborumbidza Mwari, tichiimba pamwe chete. Unongasati wagamuchira Jesu uzonamata newe, tichikubatsira kuti ugamuchire Jesu, uzvarwe kechipiri, ushandukewo rudzi, utangewo kufamba wakatakura Mwari. Amen. Makana kisa mune masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera imbaneni ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose ndimi Mwari makana kisa mune masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare
Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.